gore rineri ndakataura ndakati parichapera vanhu vanenge vanoita nekungangurwa. Right, regedzai tipinde pane nyaya dziri kunetsa izvi. So Bellarmine Chatunga Mugabe and his cousin Tobias Matonodze, accused of attempted murder and immigration offences, have abandoned their bail application at the Alexandra Magistrate Court in Johannesburg. Their lawyers want a plea negotiation under which the pair will plead guilty in exchange for Section 105A of the Criminal Procedure Act, aimed at expediting trials while saving costs and time. They remain in custody and will return to court on March 17 for the plea negotiation. Saka panapa nyaya iripo ndeyekuti tsoro yaramba, tsoro yebail yaramba kubuda. You know what, one thing chandinofarira nyaya idzi chinota tizodzoka manje totanga kuti mazvinzwa zvataurwa mazviona. It is because tinogara tichitaura kuti mazviona apa zvichazoitika kobva kwauya vamwe vanozvita malawyer pasocial media votanga kuti aiwa mutemo unozoti zvakati. Guys, munogona kunge muri malawyer kuZimbabwe ikoko, but kana tikutaura especially nyaya idzi dzinenge dziritika muno mu South Africa munomuka adzirwe paniki nyaya yasi kutongwa pa social media izvi kumafungiro enyu amunenge muchienda, nekuti nyaya kana chinge yamukotika situation yakatochinja. Unoona ndopuwa even nyaya case uri lawyer kudaro yo, especially mimi muri ma law students munenge mune kamwe kakufunga kuti mune kamwe kakunzwisisa, but paunozopinda mu lawyer unosvika mune zera rema lawyer akada sana madhuku vaiva kuti ndokudzoti uri kuona iyo uri kutaura mwanangu manje takazomboidai musi wakati ibude ichidai, so inoshandwa yakadai nyaya iyi kana wakaitarisa, nekuti vanhu vaita hanzi because hapana pfuti yacho iri kuonekwa saka nyaya yacho inobva yangopera inenge isina chakati. Hazvirevi kuti munhu atongwe nekuti pfuta isikuwanika, hazvirevi kuti munhu abatwe nemhosva nekuti pfuta isikuwanika, as long as pangori neevidence chete yekuti munhu akapfurwa ndo zvinotobatsira chetezvo. Zvekuzoti yazoenda kupi yadisappear yaenda sei dzitoroongorowo dzimwe nyayawo dzikutoti ameno toziva kuti kumba kwake Chatunga vakaitsvaga bvuti pasi pemba, mumba, kuseri kwemba, pamusoro pemba, zvichingoenda zvakadaro, but nyaya iyi haisi kuperera ipapo handiti. Now chataura tichionesana ma-implications ekuti are plead guilty. A guilt plea means automatic conviction. If Chatunga pleads guilty, the court will record a conviction without a full trial. The prosecution will not need to prove the case beyond reasonable doubt at trial. The court mainly focuses on confirming the plea and sentencing. So legally it means he accepts responsibility for the crime. Likely jail sentence, but possibly reduced. The main charge is attempted murder, which is extremely serious here in South Africa. And munzwa terera nyaya dzepamuzanzi kuti takukudzai makuhwa emujoni mozotanga kuti hatikutaura nyaya dzacho. Attempted murder can carry very long prison sentences, potentially even life imprisonment in several cases. However, if he pleads guilty through a plea agreement, Section 105 of the Criminal Procedure Act, the prosecutor and defense may agree on a reduced sentence before trial. Possible outcome include a fixed prison term shorter than what a trial conviction might bring, mitigated sentencing due to cooperation, avoiding a long trial and more evidence exposure. A guide plea avoids a lengthy public trial, witness testimonies, forensic evidence examination, cross-examination that could expose more details. For high-profile defendants, this is often strategic damage control. Additional charges still affect the sentence. Apart from attempted murder, prosecutors have also raised charges including defeating the ends of justice, illegal possession of a firearm, immigration violations allegedly being used in South Africa illegally. Even if the attempted murder sentence is negotiated, the court may still impose separate penalties such as fines, additional jail time, deportation after serving the sentence. Possible deportation after sentence because immigration violations are involved. If conviction, South Africa could declare him an undesirable person. He may be deported after serving the prison sentence. Permanent criminal record. A guilt plea would give him a criminal record in South Africa which could affect travel, residence, future legal
matters. Murikuona panenge pakushatira nyaya dzacho manje. Mukomana manje anenge achitobhamba akachiti inini manje ndine dheni rangu rema millions ndakasirwa namudhara. Zvese zviri kuenda musango zvinodhakwa. Ndo panenge pakuchita se pakudhakwira nyaya yacho ipapa muri yeZimbabwe. Saka but inini I'm glad kuti nyaya idzi dzikuitika munguwa yedu. Like I always tell you kuti nyaya ikatika munguwa yedu ndo yandoitaura ini matauriro emunguwa yedu. Kuitira kuti imi muzoziva kuti kune vakambopfura nepo vakadzitaura nyaya idzi. Haisi nyaya iri easy, haisi nyaya iri soft as ende pakatotaurwa pakanzi hatitorina kana kutarisira kuti tichaona kuti pane munhu achauya achida kuwithdraw that case ngaitoramba ichirohwa. Itori nyaya iri kutobuda pama SABC pano. Aiwa ngairamba yakarohwa yakadaro kusvika zvatosvika pakunosvika pakunotongwa. Saka mukomana obviously achangotongwa pane maways achazoshandiswa. But pane dzimwe nyaya dzekuti iyi yacho yavari kunzi plead guilty, criminal record inosara yapa munhu zvichaafecta zvinhu zvakawanda like kutaura kwandazviita apa handiti. Saka chii chaakuda kuzoitika, what's next? Unogona kuzodepotwa futi on top of that. Chero iyo ikarerutswa kune dzimwe dziri pamusoro futi nyaya futi pamusoro pedzodzo panenge pane kunetsa kuchange kuripo panyaya yaChatunga. And the bad part ndeyekuti izvezvi so family yake zhinji tikutaura zvekuti kunokwanisa kungoya Robert Jr, Sisi Bona, I am sure Bona anogona akutotanga kutoatenda zvinhu izvozvo zviri kuitika neimwe blazi yake imwe from another father and toti ani futi umwe ameno nemamwe mafamily members anonga vari padhuze oyo kana Mugabe vakawanda vanokwanisa kunga vachiuya vachinoatenda vachiona mwana wavo achitongwa achirohwa neshamu yemujoni muno. But amai vacho havakwanise kupinda muSouth Africa muno vachitonzwa kuti mwana ari kutongwa sei. Vatozonera paTV semi vari kutozonzwawo vachitobriefwa nemaLawyers direct. Zvazodii nhai Mr Lawyer zvinopera mushere unza mwana wenyu apa takutongoti adai so alright chiita yekuti adai so kana zvichiita alright iri bo. Ivo futi vanenge vachipuwawo advice wo nemamwe malawyer from the other side vanenge vainawo vanenge vane mafamily lawyers futi at the end of the day vanenge vakawanda legal team. Saka nyaya dzinenge dzichinegotiatwa. Saka uyangonzi iwo ukangobvuma ikai toona toita sei kanzi alright zvakanaka muchingobvuma asi mane criminal record muchabvumudza kutravela muchipinda muna South Africa muna nani vanodetsawo mana unenge wakabva kunyika uchiti wakajarauta zvekuZimbabwe. Those guys vaita zvakawanda but kuZimbabwe vanokwanisa kusvika vachipinwa so pakona. Izvezvi mukomana yetoziza muno munigirikini muSouth Africa macho maari kumhanyira achitoita yese iyo ari kuninginei dzakawanda dzavaitotsikisa dzisingatozooneki. What more kuZimbabwe ane zvingani zvaaita aitoitawo dzimwe hobho ikoko dzichingotsikwa manje anga ari mukati is it not last year or something achinzi makubudisira munhu banga muchiti muri kumuita sei. And I was like ugevenga chii chinoitika nevana. So anyways muri yeZimbabwe thank you ndakiti ndingogara ndakuonesai sorry zvenyu ndinikamweka kutaurisa kandienda kuzoita kuti vanhu munyatsonzwisisa bo ndidonyoshawo zoti vanhu tinonzwisisa nemaengo akasiyana but nyaya yaChatunga ambonzi ngaangoplead guilty kuti zviendere mberi because bail rarambwa. But ndaenda zvangu regedzai ndishandisewo mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa muno vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastard permits. Ndiri kuti mukana wavhurika. Pane company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukuregisterai macompanies nekukuvhurirai maFNB business account musina mawork permit kana kuti mastard permits handiti. Saka musasatye maakukwanisa kuregisterwa macompany zvinhu zvenyu zvototanga kufambirai. What are you still waiting for? No work permit, no problem. Education Research is the solution. Register company, vhura FNB business account, une passport chete. Asi zvinoitwa nevanhu veEducation Research. Vabate ndo varidze number dziri kubuda pa screen apo. Nyatsai kufona makasununguka, isai ma messages, ma inquiries, bvunzai kuti saka ndozodai so advantage travel kuenda kwavari vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri ikoko. Saka unozodei gara wavabata kazvinhu zvako zvitange kutofamba izvezvi so sazotandawo kukudzaka.